Pane mashoko anotaugwa naChristopher Mutsvangwa wamuziva kuti aiwa ndo spokesperson of the ruling party yeZANU-PF. Mashoko ashoka vanhu vakazama kuti aiwa vakuru vakuda kuza maumboita sei. Sezvo vamangomuziva kuti mukomana uyu vanoziva kuti aiwa is a vocal person, munhu anongoerekana angorudunuka. Sandapinda mashoko anobuda chitogwa panapa, ndobva wasubscribe or like or turn on the bell icon. Tichipinda paende wamajera jeros anoposta this picture yeinterview yakaita onyora achiti, well, in a recent interview 5 days ago, Chris could not assume the interviewer that the succession in ZANU-PF would be smooth this time. Instead, he gave reference to the coup in November 2017, saying it was a smooth succession. Judging from what he said, the pot is simmering in ZANU-PF. Panapa tirikuona kuti anobvunza a simple question. Panapa yanoyataura mashoko kuti aiwa nawe succession patiri at this point pa 2028 ichava smooth zvichango flow handitika, but anodzokera back muna November 2017 kuti aiwa kupi yakaitika kana succession yakaitika muna 2017 it was also smooth. Saka izvi zvikurova kuti kana iye achiti zvakaitika muna 2017 it was a smooth succession, izvi zvakati pachaitika a smooth succession, which means pane maallegations kanoti is hinting kanti pachaitika a certain coup, pane zvichaitika. Mashoko anotaugwa naChris Mutsvangwa tikunda vakomana mapolitical analysts vanenge vachibata vachiti panapa Mutsvangwa ari kuzama kureva kuti kudii, is he telling the people kuti aiwa pane zvo kuna kuitika zvikaivhovha amisi zvakaitika muna November 2017. Mbududze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi, tichiona kuti aiwa nyika yeZimbabwe vanhu vachatombozivi kuti aiwa ramangwana zvezvinomuka zvakaita sei, vakungoti zvazvauya zvazvaita ndo zvazvaita, hapamborina zvekuti vanhu vangainetsa vachizvistresa nezvinhu zvavanoziva kuti aiwa hazvivaisiri food on the table. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi, pinangomesection medu musanosubscribe like.